Oh, wanatoti, isu wanatoti, wanatoti. Kana mutidi wanatambire, komori ya Zimbabwe. Tena kumbera mumwe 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 komori ya Zimbabwe. Tinokumbira mumwe mukana. Baba shamba makadi. Tiripo kana makasimbo vanzadzi. Nani ndagona ire senemu. Ndizvozvo chaizvo shamba ndiyo senemu yangu. Sakafuni munenge chinza. Johnson tafadzwa shamba. Ndati arege nditanga amune kuti vashamba at least senemu ndinogona kusesekedza. Wozi mazonozonzi ayo mataura risiririro. Aiwa ndizvozvo. Yes. Aiwa tinotenda. Parisei panapa pachikurubi maximum. Chikurubi hatina dambudziko nayo, takagara zvakanaka. Kumushande kupi baba? Kumushando bva kwaMurewa. Pacho 44 mu village rekwa Chinyani. Yes. Kwamurewa ndongoziva kusvika mutown senda mamurewa senda muya. All right, ayo tiri before Murewa city. Yeah. Town yenyu murewa city. Yes. Tinotenda baba. Makasiya mani murere kunzo? Ya, ndine vana 3. Vakwasha varora vangani? Vakwasha 3 hapana murora. Yes. Saka makanaka zvibhozi. Varora ndovanonzoti vakapinda musha vanobva vati baba namai vako vanoroya. Manje muri nani kana? Aiwa ni mari chete. Mune mushingo. Aiwa ndizvozvo baba. Ndinoda kunzwisisa nhasi tasangana pano pachikurubi maximum prison. Mhosva yakupinzai mukati meusungwa imhosva yei? Imedha. Yes. Takapinzwa nemedha. Iri kesi ya Tapiwa Makore Junior. Yeah. Ndovana ido tumva mapatsanura ipa mbozi vanozokonfyudzwa kuti Tapiwa Makore upi manje. Apa matutaura Junior tavachawirirana. Ndoda kunzwisisa baba, ndofunga kesi vazhinji vakainzwa, vamwe vakaverenga mapepa nawo, vamwe vakaona pazvivhitivhiti. Asi ini ndoda kunzwa kubva kwamuri mbune. Ndofunga first interview yedu ikuita. Ndofunga nyaya yakaitika kare kare. Vanhu vatokangamwa kuti yakafamba sei. Saka ndati ayo regai titaure patsva. Seni muchiudza hanzva dzenyu toti ndandiri diaspora. Maakundiudza kuti zvakafamba sei. Ndoda kunzwisisa kumusi uyu kuti zvakanyatsofamba sei. Zvakaitika ndezvekuti ini ndaishanda pamba paTapiwa Makore senior tichita zvehorticulture, tairi macabbage. Saka mukuri macabbage muya takatanga tiri 10 kusvikira nhamba yazodzikawo maringe nekuti basa ranga rashoma ndokusara taa 7. Tiri 7 kudaro seedbed yedu haina kubuda zvakanaka because yaifanira kunoburitsa 50,000 plants, but isu taiona ine mashizha tichifungudza zviri right. Asi muridzi webasa iri manje achiuya achizoti aiwa muri kuona here zviri kuitika, moyo wacho ndocabbage. Saka hapasisina moyo, mizhinji yacho yakadyiwa nditumbuyu. Saka ndinofanira kutosara zvema 15,000 handichakwanisa kuenda mberi nemi. Saka zvatakuita ndezvekuti muchisara muchishanda 15,000 yasara, ndaida kudhirila bhoo, but hazvichaita kuti ndidhirile bhoo. Ndobva atisiyira mbeu yeye nezvekushandisa, ndobva atakura muridzi weningi chayasiri Tapiwa Makore uyu. Kumberi kwaTapiwa Makore kwangu nemuridzi weproject iyi. Aibva atakura zvinhu zvakachibva aenda. Tasara tega ndokubva tachitora mbeu iya ndobva tanoisa kumagadheni. Takudiridza nechitsoka-tsoka chiyachi. Right. Tiri ipapo, tiri 7 ka. Vamwe 2 ndobva vasiya basa. Ndobva tasara taa 5. Nekufamba kwenguva cabbage rinotora nguva yakati rebei, ndofamba munozinzwisa. Vamwe vakashayiwa moyo murefu. Wakasiya futi basa. Ndobva tasara taa 3. Saka zvataita ndezvekuti taihaya vanhu kuti batsira basa rere kugarden since tanta avashoma. Saka tainovatora pandari tozoya tovatengera hwawa pandari pai. Right. Zvadaro musuwo wazo in fact uyu asati ashaya Tapiwa. Tiri 3 kudaro, 1 wacho akabva azobuda futi ndobva aenda
abva tisi yatatu ini naMudhara Makore. Saka tanga takutaurirana kuti tozongosheya mari iyaya zvichienda nekuti Mudhara Makore ndiye muridzi wenhingi saka ane commission yako zvichienda ne 60% yaanotora inotora 40%. Fine. Musi wazazoitika zvekusheka kwatapiwa Makore zvangamira zvakadai so. Takaenda kubasa as usual kuseni ndobva tadzoka tichipedza basa tadzoka pahowa paipa takutira tibhadhare vanhu vatibatsira basa kubva kuma 10 ndobva baba tapiwa Makore senior vanotora mari yavo yanga yasara pangoro yanga vatengesa kunonzi kwachaungama ndokudzoka takutotanga unwa wow kuma 6 ndobva kazoya nhome ichiti tapiwa Makore ari kudiwa nevekwana Makore muri kudiwa kuvillage. Ivo anatapiwa vakavakira dzimba dzavo kwechibhozwero so saka vangotsvakanana nemari vabvaenda one side vamwe so vabvasara kuvillage. Saka vakazotora uyu tapiwa ndiye anga ari mukuru kumusha ndobva vaenda naye kuvillage kuya vasvika naye kuvillage zvakanzi mwana haasi kuonekwa. Makore mangani junior 7 ndobva vakunotsvaga mwana first day ndobva vamushaya usiku iyoyo ini handiko vadaro kuma 9 ndobva vanoti vakadzoka ma 9 12 handisi zangu kuti 9 12 bodzi vakanzozvita I'm sure kuti vabuda vachakuexplainirayo pawo. Ini as usual kuseni ndobva ndadzokera kubasa kwedu kuya ko Mudhara haufa zvakanzi chamani ndakatonoita bika chikafu hatina kana chatakambowana kana kudya ndakudya chibika tidye bozi nhasi kuseni kudzokera futi kutsvaka mwana fine ndobva ndatora chikafu ndobva ndakubika. Ndiri mukubika imomo ndo pakauya mnin'ina wavo achiti Mudhara mukai pane zvawanikwa kumba kwemuzukuru wavo iyo chitoso zvakanzi handi shamba chisiya zvekubika handinombonona ningi zviri kunzi zvawanikwa ndobva taenda tese. Saka tichisvika mukadzi wacho wepamba ipapa aiti inini ndaona ichiri payadhi pangu kuti ndizochiwana ndaona ndichitsvaira yadhi ndobva ndaona muhwezwa ndandatedza muhwezwa ndandasvika pane muhwezwa. Saka chauya nembwa panapa imbwa iyi yanga ine tukutu tuvana zvanga ine tuvana kudaro yauya ichitiri kuigira vana chikafu tukutu tukatuya ichibva nenhingi kwayakanotora chitoso chiyache fine ndo zvazosvitsa zvinhu panapa alright fine. Isusu takuchimirira polisi because nyaya yaudzwa polisi kati alright Mudhara muchisara muri papi muri panapa ini ndakudzokera kugarden fine pai polisi inonzi inosvika ine pesa panchagona kutsara zvokuti polisi asi ndakuta zvokukudzira zvandakazonzwa right. Polisi yasvika vanonzi vakanoita search nembwa manje vakutsvaga ndobva vatanga kuwana ichi chemwana ndobva vaona mine imwe pisi yainzi yekuzvigadziko here first day inhandipa ndobva polisi yadzokera ndobva yadzoka futi second day ndopa yakati yakuita search isati yapinda musearch rega ndidzoke mumashure mbichana yaSaturday yacho manje ava vaMakore tapiwa senior ndobva vachituma ana mainini vavo kuti vatsvaire kudzimba sinzi taigara ivo naineni tiri vangani tiri 2 chibhachura kai hapana mukadzi wavo ari kuno kumufakosi kunoku. Saka vakuti ana maini chene munotsvairira kumba because mukadzi wangu akuya kunhamo vatozviona kuti yanhamo yamaMakore ndopakaenda ana maini vaya kutsvaira ndopa ndakapindira munyaya iyi inini. Ana maini vaya vaenda kunotsvaira manje mumba mababa Makore ndo mataichinjira tichisiya hembe dzedu ndoma vakaona trouser raive riri kukitchen trouser ndere white plain white raive rine madrops makumbo kuno kuEuropa. Mukutsvaira muya maona trouser iri havana kuenda kuna Makore senior tapiwa vakabva vaenda kuCID iri kunhamo uko trouser ravo aiyo vakaenda neinformation sheet vakanzi taona kune trouser rine ropa ndobva vakuunganidza family yese yana Makore vakanzi zvatafunga kuita search zvatakuita search yedu iyi tiri kutanga nekwenya ana Makore kuma low density vakanzi aiwa haisi problem ndiva vari kuauthorize zvipi izvozvo ndobva vaenda kuya vakatanga dzimba dzekutanga yavo yabva yaitwa number 4 vabva vatanga nemubhedhuru havana chavakaona mubhedhuru ndobva vauya mukitchen meyamere vachingopinda mukitchen vanonzi vakasusumudza trouser yairi vakati
kumdara trouser iri nderenyu akanzi ndere mukomana andoshanda naye panapa ko inda kuita ropa saka ivo vaiziva kuti ndakambenge ndauraya hukumba mavo iyo vandigira huku dzechibhoyi marodhiranayo saka andikukatsika musoro wehuku ukadimbura pane ropa rinobutswa netsinga dziya ndio ranga rakasplashira kupi kutsoka kunoku zvakanzi izvozvo tazvinzwa but takutakura trouser iri kana muchiti imimi ndere mukomana takutakura trouser kanzi avakati ndonomutorera kugadheni azvimirire munzwisenye zvetrouser hanzi vakati aiwa regai tingotakura trouser iye hatina pressure nayo isaturday kai ndobva vaenda Sunday hakuna kauya Monday hakuna kauya Tuesday ndobva vauya kuzonditora kugadheni kuya same hanzi chamwari taona marimiro ako ayatiyevedza inasi kutoziva kuti idhikazi zvakanzi basa iri unorigona indotone maplots saka ndafunga kuti kutore unosimudza plot yangu zvinoita ndikati nemufaro ndikati zvinoita ende ndafara ndaiziva kuti mwari ndobva uchandisvitsa handisi kuziva kuri kuenda nyaya saka chandeye uchititsanangurira zvakaitika shamwari yangu tichienda zvedu chiriperekedza ini ava navo ndikuti vabva namakore ava kunhamo muri kuona zvinhu zvacho wamakore sini yangu varipo ndo vauya nevanhu ivava kubva kunhamo ava ndobva vasara mugadheni ndobva taenda kumba kwavo kuya kwasara kwakapakwa kanowa tichisvika paya ndakapinzwa mukanowa kuya hanzi ndiononzi tafadzwa shamba hapana kachandi kutombovhunduka ngati handini hanzi ndiwo muridzi wetrausi ngati hanzi saka ndiwo munhu watiri kuda trausi mamatoratidzwa handisati ndaratidzwa handiwo munhu watiri kuda taenda newe ena alright fine samazoziva sei kuti ndo trausi kutaura mama mbotaura here nasini hapana hapana vakangobva musuwo waenda trausi ndo wakauya chindiudza kuti trausi rai ratorwa raini kati harini basa reyo kana vakatesta vachadzoka naro ndo zvandaifunga kuti richangonoteswa nekudzoka right ndatorwa pepe ndatoiswa motikari dzatochena tabva ipapo muri kuona nyaya iyoyi ine mamwe macoincidence ekuti kana kuti uti zvandotaura zvine sense zvinogona kushaya sense zvakanzi iwe unorara kupi ndobva ndaenda navo kumba kwandiorara ndobva ndavarakidza rume yandairara meyameya vapinda vakuita search onai murumu meyameya mandorarawo manje friend yangu yakauya negirlfriend yayo haana kundiudza zvinhu zvipi izvozvi kuti pauya negirlfriend vaita 6 angonzwa kuti atatu mangeti kudheni kwako namai mufana kati yes pressure indiri kugadheni uyo aenda kumba kwangu since anga nemukadzi saka akaona kuti hapana imwe paanogona kushandisaicheti iri ndobva aenda saka akanoona mukadzi wake uyo futi ari kuma-MPs ndobva vaita zvavakaita zvemusikanzwa iyoyo ndobva apukuta thatinge blood rere ndobva asiya aviga vhesi rake rere pasi pehembe dzangu ini muri kuona manje mumba mandoraro asi ini kwandiri kuko hakuna chakataurwa vaita sechi yavo ini handina chandotovhunduko ndobva vanosangana neningi nevhesi rere rine futi blood uko trauzi rangu rine blood umumu vhesi rere rine blood iri harisi rangu kochama taurireka zvakakwana onai zvinhu zviri kuitika ini vhesi iri ndozva ndiri shamwari yangu anonzi Terence sakanzi aiwa haisi problem iye haisi sterling isusu ngatiendai kwamurewa ndobva tatakurwa ndisu kwamurewa kuya ndakasvika zvakanaka first day second day ndobva ndamutswa kuma6 panoita parade hanzi handei interview chama titaurire nezvetrauzi kuti zvakamira sei trauzi ropa riripo ndere huku hanzi aiwa iwe ene zviropa remwana ndorava kuti ndere huku kati zveshuwa imbonyatsozvitsvaga iri testimony hanzi hatina nguva yekutesta iwo ndiwo munhu wacho uri kuziva ropa riri pai saka what's the need yekusoro mani ticharitesta asi tinounzwa iwewe kubva mukana wamani mako ino ndobva vamboita kukakundisiya kuma9 ndobva vandidzokorora futi vanditora hanzi chama takuda serious haipa pamazveshuwa vanga vakuradza kuti vakureacta hanzi taurire chimbodidi mpama chimborowa pasi petsoka taona kati hapana chiri kuchinja undirova kana usandorova hanzi iyi nhubu taipe nhubu handinai pai pabridge pane panonzi pabridge
ndaendeswa pabridge pai. Zvavanoita pabridge isimbi inotorwa unenge wakasungwa aya maoko aya wosungwa kumakumbo wobatanidzwa makumbo neningi wopfekera simbi wokusimudza musoro uri pasi wokuisa patebho musoro unenge watasa pasi izvi zvakabatana pivot yayo iri pasimbi yayo muri kuona kuti kana makatasa picture yacho anenge ari ma1 saka ndarwadziwa paya nekurwadziwa kwakuya ndobva ndaita tsvina ndobva ndasiyiwa ndobva vanondigeza tsvina ya paloni pavo zvakanzi anyway saka ndadzokera ndobva ndakachifunga manje kuti marwadzo ese andiri kuitwa aya inini hapana zvandiri kuziva ende ndikuramba chitorwadziswa wese. Saka mukutaura muya pane pavakanoitwa era ivo manje sokanzi iwo pane iwo unofunga tinopenga here iwo isusu tinofemberera are we prophets takati no saka unofunga trouser isusu tiri kunhamo tongofembera tikumba kune trouser takatopiwa trouser iwo nabosi wako iwewe waitoti mukomana handisi kumuona zvakaita se ndobva ndabatikana ndikati okay chitarisai kuti kubva musi wandatorwa kusvika musi wachiweyo handiti accused wangu uyu ndio bosi vangu ini vanga vasina kumbobvira vateera kupolisi ndakati ndo saka vasiri kuuya kupolisi ndiye munhu akainitiate nyaya ipi iyoyi pfungwa dzangu dzakutanga kugadzira hora manje kuti alright wona kebhiji rako kunotarisana nemazuva ekuti rinobumba rinoibva. Pfungwa yangu yakanditi vanga vachida kusara vachizotengesa kebhiji vari 1 saka chigevha chari kundiitira ndikati hainaro kana ndaona muono wakadai anonyepa iyi munyaya ndakutomupinza munyaya iyoyo kana tichienda tese kana chibuda tobuda tese abude ndisina kubuda ndazotorwa paipaika zvetsvina zvapera kai ndadzoserwa futi kupi kubridge kwekwe ndikati handingarambe nchirwadziwa ini regai ndigadzire nyaya panapa shamwari ipapa ndopa uchatofira ukasataura chokwadi ngati haiwa regai ndikudzei chokwadi manje ine ndada kutaura chokwadi ndiri pabridge ka hanzi wakutanga uchirekodha manje ndiri pabridge ndikati manje kana ndiri panapa hapana chandoti ndisunungure ndinyatsira se ndobva vandibvisa paya ndikati hai ndakatumwa nani in fact ndichiri ipapo ndikati ndakatotumwa handa kuzvita ndiri ndega nepfungwa dzangu ndakatotumwa natapewa makore sini asi tanjiziza mufana wanga chingotendera nyangu nehama dzacho dziri kutoziza zvinhu zvipi izvi fine ndakochonorwa nzitaura tinzwe maitikiro akaita nyaya ndakati ndiye akandituma achiti toda kuita bhizinesi rekurima makebheji saka tiri kuda kuchekeresa munhu tikwanise kuti rikure ndindakubika nhema dzangu kuti uyu chete apinde pai zvakanzi alright mufana zvizhinji waita basa isi achida kuti uzvitaurire munhu akaita se akakutuma nekuti tandazoudzwa iwe kuti iwe wakapiwa mari ukapiwa motikari yekuti usataure mazita evanhu vakaita se vakakutuma ndikati alright zvadaro vasununguka manje ndabviswa pabridge pepe ndobva ndadzoserwa vabva vaenda kunotora tapiwa handi mazuwana manje tapiwa wewe auya akaswetswa murumu akiendeswa Kongo handi mazuwana zvayo amuna kuonana uye asi kuziva zviri kuitika ndiri kuziva kuita se zviri kuitika tasumuka mangwana tanzo kukoti hapana chataurwa chizhinji asi tisatienda kukoti vakatodzoka vatora uyu morning for interview vabva vadzoka kwandiri zvakanzi akwewe uri kuti inge mudhara wacho ari kujambwa ndakati asikana neme mukati angabvuma here ini ndinobvuma because handira kukamanani nemufu ini ndinokudzai chokwadi iyeyi haangakubvumire nyaya nekuti akunyara akutya muhama uyu saka haangakudzei nyaya iyi andimugona afine paya tazobatanzwa nauyu takuenda kukoti tasvika kukoti kuyayama tabvunzwa saka inini 40 years pandakasungwa ini ndasanambosungwa gore ripi 2020 saka takukoti kuya ndakatofunga kuti ndo koti yaya yaita se yatanga zvakanzi uri kubvumere nhau iri kutaurwa yekunzi wakadai tada kuendeswa kakukastodi ndikati handisi kubvuma ndobva
anyora abva ashedzwa uyu andobva asikurambo zvakanzi takumbokuchengetedzai endai kurimandi ndobva taenda kurimandi ndichingonosvika kurimandi kuya pane inonzi anzi form 86 here request chichi mhene kupolisi yai inosikotora musungwa kubva kurimandi ichiendzosera uko hazvina kumboita 2 hours ndobva ndasikotorwa nepolisi yai chii chanda kutorwa ndaramba kukoti kuya handimukuona zvakanzi shamari handi tatorwa kupolisi kuya ndadzoserwa polisi zvakanzi shamari uda kutamba nepfungwa dzedu indigaye futi kuti akurohwa ndikati muri kuona ndiregere maofficers inini pepe ndandichingongochiko kuti semhosva handingangobvuma mhosva ndosamaona ndaramba hanzi aiwa kuti ushandira chibhanditi saka iwe unobvuma here kuti tichienda anonzi indications handiri kuti zveshuwa makazviita iye chanchiri chibhanditi ndikati zveshuwa uku ndikuzvidzirira kuti ndisasarowo hanzi tiri kuenda indications unobvuma here ndikati indications tienda hanzi uzive kuti akuenda indications musi weTuesday ndikati aise problem I'm ready kuenda indications pepe ndasiyiwa ndadzokera futi madzokera ikoko madzokera kurimandi hamuna kuwanana here time muri 2 months nabosi aiyo uyu mheno zvaatoudzwa uyu asi kutoda kusangana asikuda kutondiona ndati ndiye munhu akaita sei akandituma handiti yeti uyu asi munhu akandituma atoviriwo nekwaari but inino musakanganwa nzvadzi kuti ini ndakatoviriwo kusaidi uku kuti ndiye munhu akapa mapurisa trouzi rangu saka handisi hapana ari kuda kuona mumwe taitopfudzana kudai kana mumwe akatanga kutoenda kutoreta handiende kusvika adzoka ndiona hapana mhoro hapana chii saka izvozvo zvakakrieta kuti pataienda kumainterviews kupolisi uyu aitaura zvaanoda uyu aitaura zvaanoda fine tatorwa ini ndadzoserwa kwangu munoziva kuti takagara vanhu munotaura muchionesana kuti nyange yakamira so zvakadai hamaonai imomo manje tatakubatsirwa kubika kuti ona shamwari iyo kesi kanotaura chokwadi kuti hauna kuzviita iwe kutoti uyu akwane havapinzwi nekungotaura kuti ndiye akandituma takuchigadzira nyaya samukugadzirwa kwenyaya ndaipiwa mafix mutorewo iwe umise muzvinhu izvi one besides iye chete ita kuti paite zvimwe zvinhu zvinobatika zvinogona kutambirika kana nedare kana nepolisi ndikati alright fine saka chipiri chachiya chinosvika nezvimwe zvandamboudzwa boti taitoti achibvunzwa mubvunzo kuti ko ukazonzi ndopindura zvandofunga kunzi ukadai hazvinyatsobuda asi ukadai tichipananawo maadvice maadvice emaloya emukati mamuri mucheni mandavyo saka ndane line rekutanga naro zvakanzi handi kumaindications uri ready ndiri ready handi tatosonga pai tatoenda takumaindications kuya masvika kumusha kumaindications vanhu variko vakakugamuchirai sei ende vachikuonai zvakamira sei maindications haatenderwi kuva pane munhu padhuze saka vanhu vakatoavoid tandi inongonemwe kambani handizviti inonzi chii yaitora ningi iyoyo tiri muya tasumudzwa takutoenda kumaindications zvakanzi chitaura mafambisiro wakaita nyaya tikati ndakaona tapiwa ari papa achitamba ari papa ndobva ndamushedza tapiwa uyo ndobva auya aitamba nana ndikati ndakamunhu ari ega ndobva zvaita sendana namuti uri kudiwa nababa vako since pamba pavo paitombobikwa hwawa vasati vakunamata iye kundiziva aitondiziva handiti sekuru vake aivaziva nokuti bamukuru vake aivaziva nokuti ukama wani hwavo saka hazvina kunetsa kuti auye kwandiri bozi vaindibvunza kuti angangouye here musingazivani handiti mazoona wamutora ndobva zvaita sei ndikati ndo namuti rudiwa nabamukuru wako zvanzi uya udye sadza nenyama saka kuti nyama ndozvakanyanyomudhonza pfungwa ndobva abvuma kuti asi kusimuka kuenda neni fine aiwa carry on ndikati ndobva ndamutora ndobva takuenda kuti nditi tinopinda nemurodhi chaiyo asi sinomo ndobva ndatora karodhi kemusango ndini kusvika pamba pemudhara tapiwa sini yawo masvika mama ita sei ndikati ndakabva ndanotora sadza ranga rine matemba ndobva ndamusira ndobva ndaenda kuhwawa kuna tapiwa makore muri kuona ndakuchinyatso mukwanisa manje
kuwa kuya ndakamuti basa raira mandituma ndaita sei mwana ndauya naye akumba uko zvazvadi ngati ndatatingirwawo zvikanzi chienda munogara nemwana ndiri kuuya kupi ikoko ndaenda ndadzokera uko ndiri kutsanangura kazvinhu izvi ndaenda ndadzokera ndine chigubhu changu kana chigubhu chacho chiri kupi ndakati handisi kunyatsoziva nekuzobva kwandaita but chigubhu icho chakatonyorwa kunzi topoto chandinoziva ndio chigubhu chatinoshandisa kutenga wawa everyday tiri pabasa zvaiva zviri 2 zvigubhu chimwe chacho chakashayikwa asi 1 chakasokota sei chakasikowanikwa saka madaro ndobva maita sei ndakati ndabva ndatenderana nemwana asi ndichitenderana nemwana ndakaona kuti handina kwandikaende kumberi nemwana ndiri ndega achapedzera akundinetsa kachema ndakazotora wawa ndobva ndauwanza shuga kuti titenge maiyo ndobva ndamupa ndobva anwa ndobva adhakwa ugadzirwa kahwese watagadzira nhingi nevamwe zvazvada sei adhakwa nanamusi akarara ndobva ndadzokera kuno muzvata ndara arara amanheru ndobva takazouya ndichiti inini naiye tapewa makore inini ndobva ndabereka mwana tapewa makore ndobva atakura mabhaketsi nezvimapurasitiki zvokuisa zvinhu zvaida kuiswa imomo zvacho chii chimwe chamakatakura ndobva tatakura zvimakapetsi nemapurasitiki ekuwaridza maizvitorerei mapolisi iri kundibvunza tichiitira kuti ropa risaende pai pasi nechikonzero chei ini uku ndichanobvunzwa ropa handitika ifake indication ropa reya ndinowana papi inini pandinoti pano pane ropa unonopawana papi saka ndakatungamidza izvozvo zvekuti mametsi neplastic kuitira kuti uko ndisawanzirwe mubvunzo panyaya yezveropa because ropa rakanwiwa nemanetsi rakagumira paplastic izvozvo zvese zvobvunza itapiwani makore saka ndakaona akwana zvakanaka panyaya iyoyo maita sei chitiudzai pamatakurira makaita mwana kati takatakura mwana kumusana ndobva tabuda negedhiri ndobva ndakuchifamba nekanzira kasiri kanzira kanofambika kemusango kanoratidza kuti takuenda kuita zvinhu zvisingaitwe nevanhu saka tiri kufamba nemuchikomo ndipo pandakaona kachuru kanga nemadziridziri panonanzva mombe paipe panonzi gokoro paipe ndikati panapa ndo pandakutoti ndo pazvakaitikira panapa tasvika paipe ndobva ndati pano ndo pazvakaitikira hanzi waziva nei kuti panapa ndo pazvakaitikira ngati 1 ndaona churu icho 2 muri kuona kamuti ako pane kamuti kangaripo kakasurwa gavi handimonoziva pakasurwa gavi panosara paya ndikati kako ndokamukandionesa kuti ndipanapa nekuti takasura gavi tichisunga tichisunga zvimapurasitiki zvaya zvekumusoro kwazvo asi zvesho ndikataura zvo zvine chokwadi hanzi saka mamaita ndikati takawaridza purasitiki pasi meti pamusoro ndobva taisa tapiwa padenga wakamuuraya sei ndaive ndakamudzvinya maoko akadai wakamudzvinya maoko akadaro ndobva kwaita sei ndobva ndamutanga kumucheka musoro ndobva ndatera maoko ndokuzotera kumwe kwese uko ndiri kutsanangurira ipolisi zvobva zvaita sei takati uitapiwa makore ndianga akavheneka mukanzwa mapinziro hapabudi apa ndianga akavheneka ndichiita basa ripi irore achindiudza mekucheka nekuti ndiaiziva kwaenda mapisa neaidiwa nezvazvaya alright ndobva zvaita sei ndobva taisa mapieces aya maplastic mabhaketsi taisa maplastic eblack ndobva taisa mumabhaketsi ndobva taenda but tichienda takaona kuti vakuru pakudzokera kwatakuita kumba uku ndo vakati uri kuona ichi chitaso chaise chekunyatsowanikwa chacho vakati ichi hachiso chiri kudiwa hachina basa chiri kutiremerera mahara ngatitsvage patinochisa ndobva ndachienda nedirection iyaya yatakarakidzwa kwakabva nechihwezwa takati handina kuzonyatsoti apa ndakati ndakangonochikanda zvekuti chakazodonhera kupasi ndiyo direction yacho ndakanochikanda ndobva chanowirawo kwazvakawira hatizoziva zvakawira muri kuona matsanangurira ndaita hamusi kunyatsoziva here kuti ndikati asi ikoko ndikoko kwazvakaenda ikoko zvaita sei kati ndobva takwidza ndobva taenda saka muri kuona kuti ndamukwanisa papfungwa dzangu inini ndichigadzira zvandikugadzira inini nekuda kwekurwadziwa fine ndobva tasvika pamba paipe ndobva vakinura manje mumba meme vakutasa zvinhu zvangachitaura zvazvo chigubhu ndobva vachiwana
ndobva vaona mune mamwe maplastic eblack andaiziva kuti aitakurisa manyowa, ndobva vaona arimo ndikati exactly ndiwaya handimazona, ndobva vaona pane mametsi bozimba umu ndaimuziva zvirimo ndikuita sei ranzi ndiwa ikati aya ndaakasara iwo akashanda chavo apa saka chimwe chii ndikati makaenda pamuhwindo pamusoro pehwindo uya nita zvebute taira makore pane chimuswe chekanyongu kahovo kaikai chaakanga akagadzira achiti achatisa nhekwe yake iningi, saka ukachitarisa chinoita kunge chemarituals zvishuwa ndikati ichocho ndo chaakashandisa kumwaya mapisa aya mvura achiteketerera, asi chiri pamusoro penhingi hamene chisina kuzobviswa ipo panguva yandandisipo, asi ndakachisiya ndo pandakanochisiya chiri ndobva nochiona chinhu chachi chiripo ndobva ona hanzikiri ichochi indication done and well done. Handiti hapana ikwiri kupolisi, hanzi saka iwo kufunga kuti zvimwe zvinhu zvingava zviri kupi hausi kunyatsoziva here kuti zvakaenda kupi ende zvaenda panani chaipo ndakati inini handina ruzivo nekuti ndaimirira pei yani yangu wakazoipiwa ngati handina mari yandakazopiwa zvainzi pari kuenda zvinhu izvi, saka nyaya yakabva yabvunduka pasina chati asi chaitika mumatransactions emari. Vakabvunzira amount? Vakabvunza amavimbiswa mari ndikati ndandaudzwa zve1500 hanzi chete ndikati iyo ndio mari yandataurirwa handimazviona macho, saka tapedza indication takutodzokera nekuvanhu kwaiku hapasina hoho kaposi ndachengetedzwa ndiri motikari aiwa ngomana atsanangura zvakaitika chichi takudzokera uku fine ndobva takudzokera kamufaro kepolisi kaikakuti kachitooneka titudai ndobva taenda. Uyu ari kuramba kuenda kuindication, ari kuti handina kuindication kwandinoenda se kwandinoenda handina chandoziva panyaya yekutorwa ndoenda nemikupi, ari kuramba ka fine tagara pakazouya vamwe vaviri vanoti Tapiwa anonzi hanzi Tapiwa mutykwini anzi Thanks Makore mutykwini wauyu nevamwe anonzi amai Katsande, amai vekubika wawa handimukuzona, saka amai vekubika wawa ava pakutaurwa vainzi vane idea yavanozivawo panyaya yezvimameti, ndofunga ndo vakapiwa zvimameti kuti vageze zvimameti zviya nehembe dzemwana dzisiri kuwanikwa, amai ava nechavanoziva ndo vakwaniswa papi kana muchiziva pamba nemukadzi wananga aripo ndo zvaakapindira izvozvo handimazviona. Tapiwa uya Thanks Makore mutykwini uyoyo ndiye ari kuuya kuzoona uyu now and again, handiti ane shopu yaakavhura zvinhu zvese shopu yakunopera iri kuvakwa yakunopera, saka muri kuona here kuti zvakumeka sense manje kuti uyu ari kupedza shopu ukuru chaikwa musoro shopu ida kuvhurwa nekuchekeresa, ndobva hanzi kuchezvanzi iwe une chaunoziva apa samwe unogona kunge ndiwe mwidzi wezvetiri dho rakatambwa navasiwo uri involved ndobva abatwa, asi hana kuiswa murimandi angati rakabva niswa imandi yekupi yekwamutoko apa ndingwe namakore chete fine tatorwa paya uye hana kuenda kuindication hondo hombe yapo apa zvimwe zviri kuwanikwa handiti iwewe hapana here pauri kufunga kuti mamwe zvimametse zviyanenike zvingava zvakaiswa kupi, ndikati hapana kumwe matoilets imomo ndobva tatanga toilet yepaki hapana chakabuda, ndobva inongedzera kune imwe toilet ndobva kwanoonekwa kune makumbo anga akaiswa muplastic mutoilet mupi, sakanzi saka iwo unotone idea kunyatsoziva zvinhu izvi kana muri kuziva paripo pakatombobuda nyaya kunzi akatengesa nyama yemunhu kuhwahwa akati ava varohwo vekuhwahwa ende zvichiwa madhezi wani andatengesawo nyama asi kwaifa mombe dzaifa nezvirwere dziya ndatengesera vanonzi kwamugandira vabatwa nepolisi vakati aiwa nyama iyo yanga yakapfava zvisingaite tikutofungidzira kuti inogona kunge iri igaro remwana, saka ndiye ndikati ndauya kuzokutengeserai handa kuigoche here ini ndakatoitesta ndakaidya nyama hanzi wakazvita waingozvitira zvishingi ndikaite ushingi wokudya nyama yemunhu ndichidyira nyama yemunhu ka $2 pozi ndakatengesa $2 handimukuona hanzi waida kuti zviri kutaurika kwavari vachiudza polisi
andimazoona manje. Saka zvabuda kuti ini ndatengesa nyama iyo, saka ndakatobva neimwe pisi ndiri kutoziva nyekuchekwa kumwana, ndiri kuziva futi kwabuda makumbo. Saka zvinhu zvese iwo ndiwe neinformation zvakanzi uyu ngatimbomusiya haasi kuda kuburisa information, uyu ari kuziva zvese. Ndobva vatanga kuchindichuna vanzodzi. Aipapa ndobva ndakazoruwa zvikunazonzwa kuti nemwari pakaita kana reza kana tsono kana anything chiri poison, ndaifunga kutonwa. Ipapo ndaida kunwa kuti mwari zviri nandife zvangofanana, kufana kusafa zvafanana. Uyu ndaramakora kuti iye nyatsomubvunzisai anogona zita rangu asi ane vanhu vake chaivo vakaita nayo zvinhu zvipi zvinhu izvozvi, nekuti ari kuziva kana muti ndo aburisa kuhu handii ari kuziva zvinhu zvese. Fine paya takazoti garei avatorwa zvadai, ndiri kuzotorwa humwe usiku takuendeswa kumarondera inenge homicide marondera, hativazivi, hatichisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Tatorwa kuma9 ndobva tasvitswa pacross paya vakumbonwa vachedza mahuri avo, hanzi veimuona vakomana aya tavabata vekuraya mwana. Tiri kuenda marondera ka tiri munzira zvinonzi toona wakanda kudhemu ripi chichi ine vakomana muriona apo ndamaida kuzviuraya asi pata kunzi kudhemu futi handichada kufa. Ndakusvika kufa kwekwe tasvika kuti tasvika zvinenge zvomapasti 1 kwakunoedza ndobva tangopiwa nguva yekurara kuseni ndobva tamutswa marondera kwekwe akatanga kutorwa ndiye tapiwa kuchiteera ininiwo tabvunzwawo zvangu taura zvangu uyu handizivi kuti akataura zvipi. Tiri ipapo ndobva ndakazotorwa manje murikuona zvikanzi iwewe rega timboenda kwatoda kumboenda newe chinotitsanangurira topinda nemutauni uda chikafu here ndikatoti zvisvino hanzvadzi 10 kilometers kubva mumarondera town tichiuya along Harare road kune purazi repolisi riri ikoko ndokwandakanopinzwa kwakanyarara kuti ikoko chaunonzwa ikoko ishiri nemotikari dzaunonzwira kure dzekurodhwa iwewe. Ndobva ndakasvika kwekwe zvakanzi vakatomutanga vaita zvavaito zvavo zvekuputa zvavaiputa vabva vapedza ndikuona zvombo zvakaiswapo ndobva ndanoiswa pane kamukaruvari zvakanzi mukomana kunoku pane zvinhu zviviri zvatiri kuda, either uchafa kana kuti uchatudza kunechi musoro. Nyaya yemusoro ndeyakupisa. Remember kuti iyi nyaya yakanga yatombotaurwa yatotaurikawo nepamuromo papresident vaitoitaura nyaya kuti hataimboziva kuti nevanhu vakadai zviri kutaurika izvi. Ini ndiri kuzviudzwawo kuti ndiri kurimandi kuti shamwari president vanga chipopota vangasirifara ni ndobva ndakanzi nyaya yatiri kuita iyi usafunga kuti musikanzwa wedu sepolisi authority yatobva kupresidential office. Ini ndakatombozvinzwa kupi kurimandi ndikati saka ichokwadi izvi zvatobva ndazoparara pano zvakanzi right musoro uri kupinda handazvanzi hayewa alright ita last prayer toni murikuona last prayer. Saka pa last prayer paya apa ndiri pa30 kandakatomirirwa nezvombo zvandikutoona kuti hapasisina ndobva ndakachiti Mwari ndakuya kwamuri nemhosva yandakapara ndichifurirwa nenyaya yekuda mari. Murunzwa iyi prayer ndinoda kuti avanzwa vanaundiuraya hakuna prayer yakadaro nekuda kwekuda mari isiri yedikita kuda mari fasta Mwari ndiregererewo ndakauraya mwana asina mhosva ndakuya kwamuri asi musazosiya iye tapiwa makore nyakundituma basa iri nekwakaendesa musoro Mwari ndimuri kukuziva mutongei matongero mamwe chete akafanana namuri kundiita musamusiye nekuti ndiye munhu akagadzira zvinhu zvekuti zvisvike pazvasvika nhasi uno ndakuya kwamuri muzita raJesu amen. Zvakanzi apa ndandakasungirwa chira reblack ndadikitira monza nyaya yekudzwa kufa anzvadzi idzanyaya tangodzora dzanyaya but video racho ranga siri nyore ndadikitira zvekuchakwata kudikitira kuti kwakufa because ndandangotasa anytime ndakutasi ndakutoshudwa handi mazuwana ndinzwe chwa mafuti steps aya ndobva asikoya kusundianza Mwari wako anewe mfana wangu ndakafunga zvapera ka ndananzi gara pakaruva reso ndagariswa ndakadai ndobva ndakazorohwa hanzvadzi
zvikurohwa zvezvia zvinokwana zvezvia. Kubva ipapo ndasisakwanise kufamba. Andi muri kuona kubva panzvimbo iyayi ndobva vanditakura ndobva vanondikanda mubhuti memotikari dzokera kumarondera kuya handisi kusumudza musoro kana kudii mubhuti kuya ndasvika mupolisi meya kuti ndifambe kusvika kana sepapa kagreen kaita kunge reza kunge tsono kudai ndobva vazonditakura ndokunondisiya kuchitokisi ndokara muchitokisi meya handichakwanisa munoziva kuvengana kwekuya kupedza nguva kana zvinhu zvanyatsoma muvengane ndiye akuchindisumudza chinondisiya pachemba achindidi iye wanguoma chiwe ko chii ndarohwa handichataura zvizhinji kana kuti ndikuziva kuti ndasiya ndamugadziriro chii mangwana ndobva ndafanira kuenda kukoti kuya akuchaendeka ndakazvimba manje miri wazvimba wese svanza hatina fiweyo muna fiweyo fine tagara kuma4 wanza hayazowanikwa vari kuziva kuti koti kuyaita sei yapera handi mazova tasumuka paya hutu taenda kupolisi tozodzokera kwamuri wapolisi kuya tozodzoserwa kurimandi mureva warimandi ndokugara hapana chimwe chinhu chakazoitika kusvika tobva ikoko touya paHarare rimandi apa takuchitaka kuwirirana manje kubva kupepana kuya kakurena kakuita kaita kachidzoka ndipo vakuchinditsanangurira mafambiro akaita zvinhu kuti aiwa uri kuona shamba inini handisiri ndakapa polisi ana mai inini vakaenda kundiwa ndakatuma unotsvaira saka ivavo I suspect kuti ndo vakaindisa information kupi muri kuona ndo pandakaziva zvana mai inini vanganditaura nezvavo vekutsvaira kumba along hapana zvandaita se zvandaiziva tozobva ipapo asi zvakanga zvaenda pamapepa ndakanga ndatoisa nezvidhindo ndichitokonfirmisa kukoti handiti tabva kuma-indications azvichachinja ndobva taenda kukoti kuya trial hatadhonza trial yedu tikumboedza kuti tivaonese but munoziva kuti chikoro chiri stubborn zvidhindo zvese confirmation iyaya nhasi ndo yakatisvitsa kuti tive pano 2 magistrates akati yo indication hawaienda indication usina kuraya nyaya iri serious case yekuti murder wobvuma kuenda uri kunyepa wakanga watozvita ende uko hatingati kuronga kwese munoona apa ndezvo idhirama ndandero ifini mwana ndagadzira rere akazvona kuti izvi ndizvo zvinhu zvakatoitika izvi nomwoyo wakatoipisisa dai watokumbira regero ndikatoramba kukumbira regero rweruye tichizotongwa tichizoendeswa kukondemo ndo uyu makore mutwini namaudhi katsandiwo ndobva vasiyiwa hapana because inini uyu ndaenda ndagadzirira ava hakuna chandaenda mboningirika nokuti ndandisina kukwesherana nawo saka handina chandakanga ndaisa pavari chingavapinze munyaya iyi ndo mafambiro azvakazoita kuti zvisvike pazvakasvika pana ndichida ndepamakumba kuti ndazwa muchiti makazongoti ndofunga ngatitange kumatoilets ndobva makumba anowanika kumatoilets ko chakaita kuti mutadze kuti aiwa ngatisechei dzimba idzi kati ngatisechei dzimba dzevamwe pamakumba angonowanika mutoilet imomo ambuya ndikautaura hanzvadzi yangu kana ndizive kuti inini handina kutogumbuka kani nazvo izvi pakuwanikwa ndakatofara nekuti zvakandisevha kuti zvandiri kutaura zvezviya zviri kunobudirana nezviri kubuda uko but pamberi pajesu kristu pamberi peholy spirit pamberi pajehovha jaire handina chandinoziva handina witness yemunhu inofamba but the heavenly government right now ndo witness yangu and I believe kuti right now as I'm here kusungwa kwangu ndisiko kukondemu kune roya yakaplaya kuti tidzikiswe kubva kukondemu maringe nemaprayers angu kuti Mwari kana murimi itai kuti zvibude zvionekwe ndichachengetwa nemi kana murimi muri kuziva zvese zvikuitika izvi imi ndimi chapupu changu ndipupurirei saka ndakaona rudo rwaMwari pandakabviswa uko nekuti aiwa ini ndiri worried but handifana kuva worried nekuti ndiri kutochengetwa ndiri kuziva kuti Mwari vaneni ende vane chekuita neni. I believe now kuti ndine great mission ministry yaMwari hakusungouya nenyaya yekuti tapewa makore ndatosununguka kubva mukufunga nezvekuti tapewa makore ezvi ndaita kainzwa ndaita hasha ipapa ndaisina kutombobvuma kuita interview nemi bvunzai Tilda ndakamurambira kuti handisikuda
nenyaya izvozvo kuti ndakabatikana but ndakunzwisa kuti aiyo Mwari mune mission. Joseph makatomisa asi totoziva zviri kuitika but mai mune hidden mission. Saka ndiri kungofara kuti Mwari vakandizodza nemwe zodzo yekuti vakandipa ndisangane naivo mujeri. Nzvimbo inorwadza kuti ndisangane naivo. Havana kuvunza here pamaita maindications kuti zvimwe zvese ndanzwa maipeka muchipeka maplastic pamaindications. Havana kuvunza here kuti musoro makazopeka ukaendako. Ndo zvavainetsera ivo vaiti iwewe you know everything but hausi kuda kubudisa information because musoro ndio mari yenyu. Saka hausi kuda kubudisa information. Ndo zvandaipinzirwa busy izvozvo kuti musoro ngaubude kana ukatobuda togona kutokusiya but wona kanzvadzi ndokubudisa ndokuwana kupi ende nematreatirwo andaitwa handaifanira kungoonekeza kuti apo because hapana chandaifira handimazviona. Manzi imimi mapiwa death nguva yachanga ichiri kundemo. Manzi imimi makugara pano makamirira zuva rekufa makaugamuchira sei mutongo? Hanzvadzi autora chokwadi semunhu anga amborwadziwa ndakabatikana zvakanyanya ndikakudzai imwe nyaya munogona kutoseka ndaifasta all along andimuchiuziva zuva renyu resentence ifasta patakanonzi condemn handimukona kuti yakatira zvokubroadcastwa ndiri kutya Mwari kudaro. Do you know kuti ndakatonovhomora fodya yandaive ndinayo ndarowa condemn iyo ndakati it's much better ndichirowa zvangu ndenge hakuna Mwari kupi dai vanga vari kwavaindisiya ndichita se ndiko condemn. Fortunately ndakashaya moto ndobva ndangozotadza kuputa ninge asi moyo mangu wainditi wadii kusiya zvauri kuita se zvauri kufunga izvi wadii kusiyana nezvauri kufunga izvi moto iyoyo kushaya kwaiko ndiko kwakandisevha. Pfungwa dzanga dzaapaze kuti handichaziva kuti hapana rufu here nokuti mukoti mamaita mwakachema handisinoza kuchemurodza kuti kwatakuenda ndakabatikana ende vana vangu onai paTV pandiri kuonekwa apa munoziva ndakamboda kuedza kupfavisa makanotarisa vhidhiyo rangu inini nichisendenzwa mozonoita richeki ndaiseka ndaita kuseka kwai kuda kuedza kuzvisimbisa kuti vana vari kuona baba iri mhondi iglobal ikanyaya ipasi rose handiti uchinziwo baba vake iye uyu vanangu vatsikana handiti anoroorwa nani akutotya kuti nevana vangu ingozi above andimona tarisai zviri kuitika apa. Saka ndaiyo ndineka musangoti kuseka kwokuti ndaifara aiwa kwekuzvisimbisa pamberi pevanhu pandiri yusina ndo masimbisiro andakazviita. Taenda kukondemu kuya hanzvadzi ini ndaingoti vanhu vacho vakangwara veprisons zvishadai pakangoita kamwe kanhu kanongogona kuendesa munhu kurufu haini ndaingoti ngautondiro ndachitunha kana whatever ndichagarira chii image yangu iri papi andino unanatezvara unanachi uchiswa paimage that notorious nenge medhara yakadaro murikuona behavior yacho hinonias mena yekuti kana ukaitarisa unowanza kuti zvakaitwa nemunhu anofunga kana mwazvitarisa hazviite zvazviya hazviko andimoziona zviri pamusoro pezita rangu uri kupaona handachimiro handimungonzwisa nyacho kana nhasi yekungodaro zvedu ukaona vamwe vaunogara navo mujera mari inotsvakwa but yenyi kutadza picture imaitiro haashiriyo ndobva tagara mukondemu muya takazvito ndakagara year 9 months ndo time yandakagara mukondemu tanga ndakusimbiswa nevamwe vane 7 6 8 years aiwa zvinopera ndo matangira atakatozviita chichi kusvikira tatokuinjoya tiri imomo asi unoziva kuti mataurirwa zvaitwa kunzi manje maendesero acho avanoita kumagalozo ndezvekuti havaudze munhu aenda audzwe dheti ukangonzwa dhora kurabatwa manheru saka uri kukodzera murumu uri wani uri kufunga futi kuti vane time yavaicheka madhozi ukangonzwa ranzi nzvadzi hauchatorara kubva ipapo bozwa kuti pamwe vangaita mistake asi vachadzoka ndo tataingofunga ndo zvainzi zvazvo kuchaurayiwa hapane time asi vegara vachitionesa muone wekuti imi zivai kuti zviri kugona ngoita se ngotanga saka taingovenika mukakutya so
magara pakazouya shoko rekuti aiwa makondemu akubviswa akuendeswa kumalife makanzwa sei pakauya danho iroro? Muri kuona Idi uyo president wedu aiwa ine I respect enough. Aiona him akandibvisa mune rumwe ruoko runotyisa ende ndisiri kumufungira. He deserve kuti ndimurovere maoko. Akadzora upenyu hwangu, akandimisa pachimiro chekuti ndoda kutomboti ndivaone ini direct, ndivatende ndogane muromo kuti president, thank you so much, may God bless you and give you many more years. Ndiri kutenda ndiri muupenyu hwangu nekuda kwezvavakandiitira. Handitendere mumwe munhu kana kuti handitarise picture mumwe munhu. Ndikutarisa hwangu pandakanobviswa neruoko rwakandibvisa. Handikonzviona hanzvadzi. Ziva kuti yakaestablishwa ningi ameno kuna 1890 uku ichiri koloni yawo ningi handiti 1890 uku wozofunga kuti pagore rangu ndasungwa mugore rangu ndomabviswa mutemo kuburikidza naye president Idi Mnangagwa. Handimutende iye ega and I believe in kuti tisati tauya kujudiciary and nemama departments ese iye mukadzi wake chaichaichai amai Mnangagwa veve she played an important role, a vital role. Yekutotaura kuti baba vanhu ava dai zvakatobva kumba. I doubt ndezvekuno kuchete nekuti makatarisa kuti pane mamwe mareports ataitonzwa vanhu vachiri taura paredhiyo kwai kune redhiyo kakondemu kuti vanhu ivava makavasiya vanhu vari dangerous especially isu taibva tatiswa pamberi pamaexamples but akaramba achiisa pressure achiti kuti aiwa ngavabviswe president. Andimuona achishandisa authority yake kuti vanhu ava ngasunungurwe. Saka ndoda kutenda baba Mnangagwa zvakanyanya. Baba Mnangagwa ndowatenda munonditendero nyinyi kuti shamba akutendai baba Mnangagwa. Raramai character yenyu yakataura kuti you deserve to be a leader nekuti mune character ye humanity. Munoratidza kuti mune hanya nevanhu venyu. Mbozi dai vanga sina hanya ka munozi ndisi vanhu vasina basa rese isusu kana tichitariswa nesociety but vakanotora vanhu vasina basa vakavadhonza tichinzi hatisi kudiwa vakatiti tine basa. Saka I have to appreciate. Muri kwamakore ndoimba kuti hamuna kuzowana nguva yekutaurirana kana kuti yekuonana because panoti family weeks vanogona kuti vachiri vakabatikana nezvakaitika vanogona kuuya vachiona hama yavo vanogona kungouya vachiona dzimwe hama dzavo asi imima mukana kunyatsogara nawo zvatakaita izvi face to face vapaitika nyaya idzi hapana. Ndira kunzwa mashoko enyu takatarisana nehama dzekwamakore kunyange nemaindications amuri kuti takazomabika-bika tiri muno tikazoita sei ndira kunzwa muri muno mimimi mai mimi so maadunga muno hama dzekwamakore dzirapa makavatarisa mashoko enyu ndekuti kudii? Ndinoda kutaura kuti Mwari ngaavabatsire zvakanyanya kuvanyaradza. Mweya Mutsvene ngaaplay role yake pakuvanyaradza. Haisi nhau iri izi vakarasikirwa nechipo. Pain iyoyo haibve nyangwe nemashoko angu aya. Inotoda Mwari pachavo kuti vabvise marwadzo akauya mukati matapiwa makore junior. Akafa rufu runorwadza, rufu rwaisemesa, rufu runobata mwoyo kune munhu akazvara. Hongu vane kundivenga kwavangaita maringe nemapresentera andakazviita asi neniwo ndine pain pamusoro patapiwa. I used kutamba naye baba vake vebest friend yangu muzana kuzvitaura zvitonge zvinhu zvisiri yave shamwari yangu zvekuti achizvinzwa zvichipinda munzeve make akanatsoti kushamba mwana wangu inini asi mwana wake here ko chii chachaitika. Ndinoti Mwari ngaamusimbise andinzwisise matauriro andaita nemamiriro akaita kesi iyoyo kuti ngaandisunungurewo andibvise pamwoyo pake semaisiro akandiita pamwoyo pake. Mwari amubatsire kuti andibvisewo kana iri mhuri yose kwamakore. Ndinoikumbirira neprayer yekuti Mwari ngavazodze Mweya Mutsvene vabatane vadzokere pamwe chete nekuti kwavakaisa ziso kuna tapiwa makore haana chaanoziva. Ndini ndakamisa nekurwadziwa kwangu kuda kutsiva ndasanda kuziva Mwari kuda kutsiva chakaipa nechakaipa kwakapa kuti ndimuise kuti ave munhu akaipa mufamily make. Nepapa mwoyo make anogona kundivenga but munhu angakudza ndinoziva kuti iye ndiye akanotsvitsa nzvimbo ipi ini ndichitowo futi iye ndiye akanotsvitsa nzvimbo ipi. Andimukona madhonzerana atiita zvinhu zvacho asi ana makore ngavadzoke vawirirane
rudo rwaMwari ruvadzosere panzvimbo yekuti kana Kristu achizouya mumwe nemumwe akwanise kuenda kudenga pasina anopomerwa kunzi ane godo kana ruvengo pakati pemwoyo wavo. Ngavakwanise kusunungura tapiwa senior mumwoyo yavo, vamutore sehama yavo, vanditorewo sehama yavo, tichichema kuna Mwari kuti Mwari dai vatibatsira kuti paite chimwe chinhu chinobuda pamusoro patapiwa makore chechokwadi pane zvinhu zvakaitika. Vamwe vanozonzi vanomanifesta kana zvichikwanisika kuti ngazviitike tapiwa ataure vanhu vakamuuraya, kana vachikwanisa kuti pane kunoendwa kunonzi ngazviitwe ataure ega vanhu vakaita sei mweya womunhu akafa innocent soyeye mwana mudiki haangoenda. I believe kuti pane zvinofana kuitika kuti chokwadi ichi chinogona kunonoka, chinogona kukasika, asi chinobuda chete, ndio pachabuda mazita. Ndio zvandandakamira kuti ngatimbomirirai Mwari haaningirike, mazita achabuda chete. Andi muri kuona ende muri kuzoona hanzvadzi, sorry to say it out, I believe kuti munoona vanhu vemarituals ya mukavatasa muri kuona here kuti ari kuwanda muZimbabwe. Why? Vanhu vakauraya tapiwa makore muchinavo panze, zvanditotaura izvozvo muchinavo panze, and handibvume kuti vanhu vava vari munomu vari kuramba vachitooperata, ndio vane macases andiri kuona ari kuramba achiapia, nenyaya yekuti havasi kubatwa vanhu vava. Pavanobatwa vachipinzwa munomu munozoona kuti nhau idzi dzinoita sei dzinodzika kana kuti hadzizoramba dzichiwanikwa, asi vanhu vava muchinavo ende vari panze ipapo. Tichida kupindira ndezvipi zvamadzidza so far muri mukati mejeri, mabasa emaoko, ndezvipi zvamadzidza zvamuri kubatsirwa nasekuru nambuya vari kukuchengetai pano? Ya zvinoitika ndezvekuti kukondhemu kwangu sina mukana yekunyanyotodzidza, yanga yakutotanga kuuya, asi sana sekuru nana mbuya munoona kuti zvakaoma sei kuti vanotokusekerera vachikubatsira vachinzwa nzi iye ndiye akatouraya. Avazviratidze muzukuru iwo ndongatozongoti zvinova kuti izvo vari kunyazonitambira, vanongondiita sevamwe vese, havana kakusarudza kana kuti kakundiratidza kavanondiratidza. Ndotenda chaplains because yandiisa pane rimwe level rekuti ndichiona kubwinya kwaMwari, vachitondipo basa rekuti ndiite. Andimaona kuti ndiri kupreacha. So far ndine sangano randiri kuleader randinaro mukati meBhiho manditungamira, randingoti Mwari kana ndakavagonera saizvozvi vanondirangarira chete. Ndio pane shungu dzangu kuti masoza aya asiri kuziva Mwari aya paachaziva Mwari ndicharangarirwa nekuda kweizvozvo, kwete kuti nekuda kwevanhu kana kuti ndichafunga kuti pane munhu acha ini yangu toda Mwari direct kuti ndirangarirwe. Saka chaplains yakandisimudzira, inoramba ichindisimudzira ichindipa zvekuverenga maBible commentaries nemamwe masources, vachitipa macourses andiri kuita so far. Pane imwe yatiri kuita nefaith ministries yediscipleship iri kundisimudzira. Yes. Mashoko enye kupedzisira kuna nambuya nanasekuru vari kukuchengetai pano, ndaona mataura mukati awo tiri kugara zvakanaka ende zvinhu zvese zviri kuenda according to plan. Ndoda kunzwa imimi mashoko enyu kuna nambuya nanasekuru akamira sei? Ya ini ndinoti ana mbuya nanasekuru vedu vatinavo avo ngavarambe vachitichengeta nemwoyo wavari kushandisa uripo. Hatisi vanhu vekuti tikabuditswa tinonyangadza zvavanotidzidzisa. Tatongomirira kuti tibuditswe tinoratidza society hunhu hutsva, hunhu hune simba, hunhu hune hukama nevamwe hwatiri kudzidziswa muno kuburikidza naivo. Hatisi vanhu vekuti tiri kudzidziswa zvekuti tinonovanyadzisa. Panotoone vanhu vakamirira kuti vanobudisa zvibereko zvichanoratidza kuti prison ine picture yakanaka. Kana mukatarisa utano imega chaivo zvamusi kuzviona here kuti nemwe munhu ane chimiro, handiti zvichiratidza kuti pane zvatinodzidziswa, handitika muno zvekuti hatina kuuya takadai. Muno makauya vanhu vakasiyana siyana vane mafungiro akasiyana siyana, but tinozongobatanidzwa kuburikidza nasekuru vana naambuya kuti tive chinhu zvisinei nekuti uyu ane ipi uyu ane ipi. Ndio chandonyanyovatendera kuti ngavarambe vakadaro uye vachititakura sevana vavo vekumba sezvavari kutiita izvozvo. Yes. Aiwa, tinotenda mukoma, tafadzwa. Ndofunga nhasi uno ndinongotenda imimi mazobvuma kutaura
after 5 years musingade kana kuti wona iyo kutoti muchangu nozozviona izi time because kwamuri kuendaona iyoyo because yanga ichidiwa ende ndanchiziva kuti saka ndatenda kuti hamuna kumbondirakidza kana kuvhunduka, hamusi kuvhunduka kaipa, mutoratidza kuti haiwa magara nehanzvadzi yenyu yekumbo. Ndozvandatara pakutanga kuti ndandiri kudiaspora makundiudza manje kuti aiwa hanzvadzi paukaenda paipa zvakasara zvichiitika ndeizvi. Ndokutendai asi musakanganwa. Uyu murume anzi Emerson Dambudzo Mnangagwa ende yamunonditendera iye pachake kuti ndara muri chibaba aiwa ini kwandiri handine nevanhu asi ndati kwandiri makandipa kuti ndidzokere mufamily muzari kuiswa mulife wakukwanisa vakukunzwisisa kuti kumba uya akudzoka ani muzona ko ndiyemo munoziva kuti hanzvadzi yangu yatikauya handina chizhinji andaitaura naye ichijenga misodzi. Ndina hanzvadzi yangu inonzi media yauya izondiona now and again neanonzi Tatenda waiona kuti ukutaura navo but misodzi yavo yakajenga zvori ndapedza ndisisade kutaura navo ande ndichinzwa kubatikana because ko ndiye munenge wapfeka red zvokuratidza kuti dangerous notorious person. Semwana wamai vako havazongokusiyaka but waizongoona kuti facially expression yavo iyi inotaura kuti mukoma chaziva apa ndini mukomana mukuru yose. Saka ndinotenda hanzvadzi yangu matizita ndi Elizabeth ndokutendai na Taru na sister Taru Mwari ngavakuitire zvakanaka. Tapinda interview yangu ndakanzwa kufara ende pedzenyu musingarakidze zvimwe zvimamudhu zvekudaro muchiriro welcome. Ndotenda. May God bless you. Tinotenda mukoma mazvinzwira mhuri yeZimbabwe toziva kuti vazhinji maiti chimboendaiwo kumaximum munotikumbirira kutaura kana kuti tinzwisise nyaya yakaitika pamusoro pamukoma Tafadzwa Shamba vanova vari involved munyaya yekufa kwaTapiwa Makore Junior. Tinyatsonzwisisa kuti pai pataiona tumavhidhiyo tudimbu pataiona mapepanhau ndizvo here zvakaitika. Saka tati aiwa regai tinokumbira tinzwe rifunga manzwa achiti for the past 5 years kana kuti nguva yavagara muno paitika nyaya iyi havana kumbobvira vada kusheya nyaya iyi nekuda kwokuti yaivaremera kana kuti yaivaomera nezvakasiyana siyana. Asi nhasi unovati aiwa nezvandaitirwa neprisons kana kuti nezvandaitirwa nemutungamiri wenyika ndinonzwa kutenda zvaita kuti ndisunungure hana yangu ndide kusheya nyaya iyi maitikiro ayakaita. Asi vatsanangura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana maitikiro akaita nyaya iyi asi vachitsanangura kuti ndini ndakaita kuti Tapiwa Makore senior vave munzvimbo ino. Tikaita rombo rakanaka tichavatsvaga zvakare. Tinyatsonzwisisa kuti varume vaviri ava vari kutaura zvinhu zviri kuenderana here uye pakaitika nyaya iyi hapana here kunetsekana kana kuti kushushikana kwakaitawo vaTapiwa Makore senior sekutaura kwaita mukoma kuti patakapinda zvakanga zvakaoma kuzosvika tati aiwa regai tironge zano. Ndofunga munoziva kune maloya kune madhokta kune manesi kuna namukoti mukati memasales vanokuudza kuti iwe nyaya yako iyi ndakamboiita nyaya yako iyi tinogona kuisolva takadai. Tiri pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagotite Chisarai. Amane shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa. Yakajanuka tadzidza mabasa emakwenezi na mabasa musakubananizwa newotokotadzira tadzidza mabasa ekwenezi na mabasa musakubananizwa newotokotadzira.